Very say. Inini zvangu personal handisi kufara, handisi kutombofarira zviri kuitika mukati menyika yedu. Handisitori happy because what is happening right now is totally disgrace, and I don't think we are going to handle it as a future generation. I don't think we must just sit down and watch this nonsense what is happening right now in Zimbabwe. There must be a very, very, very big change. We don't tolerate this nonsense yekuti since I was born up to now I'm still suffering. Goridhe richienda kuDubai, goridhe richienda nemaprofita enhema, goridhe richienda kuAmerica. So takabva mukukolonizwa neganda rechichena takakolonizwa neganda rechitema. Saka there is no different, and history says kuti Smith wacho akatenga ane +1, but just imagine kuti Mugabe ne 21. Saka who is better now? Saka vanhu vakarwira chi from bad to worse. So hatisi kutolerate izvozvo. Isusu hatisi kuda political party muZimbabwe. We don't want to lie. As a Zimbabweans we need change. Kana ZANU-PF ichikwanisa kuchinja nhasi kuti yakwanisa kuchinja munhu wese akuenda kubasa, zvinhu zvese zvakufamba muzvipatara, mane mishonga, mane chi, havambonzwe criticism from anyone. So failing for them to fulfill what people of Zimbabwe want or what people of Zimbabwe desires, ndizvo zvichakonzeresa kuti ma-conflicts nema-disputes nema-grudges ne-criticism irambe ichitongorise and every day, and the end result is war. It's very clear. That is the end result. There is no way yekuti vanhu vachagara vachinyunyuta vongoramba vachinyunyuta, vachasvika pakutsvaga nzira. Tichaimba nziyo yambuya nehanda iyoyo kuti mbuya nehanda kufa vachitaura kuti tora gidi uzvitonge, because hatisati tawana ekuzvitonga. Independence is not freedom. We can't just celebrate kuti takatora nyika kubva kutsoko tichisa ugudo. Tsoko itori nani nedumbu diki yaitodya zvishoma pane gudo rine zidumbu. Saka hatikwanisi kuramba takatarisa nonsense dzakadaro dzichiitika. Ini ndakazvarwa ndichitambura, right now ndiri kutambura, mwana wandakatozvara iko zvinozvo ari kutotambura. Inini ndakazvarwa mai vangu vachiita zvekupambarira school fees yekuti ndiende kuchikoro. Ini ndiri kupambarira school fees yekuti mwana wangu aende kuchikoro. Hapana free education muZimbabwe. Hamuna kana chinhu 1 chinokwanisa kuti vanhu vararame zvakanaka. Chinhu chiri kupromotwa muZimbabwe mutoriro kuti vanhu vaite madhumudhumu, kuti Mnangagwa akwanise kutonga vanhu vane confusion munjere. Saka iwe ungaita mutungamiriri werudzi anotungamirira mapenzi kupromota zvinhu zvinokanganisa vanhu njere, kuti kana vana vakanganisika njere havasisina focus, vakungotenderera, havachazive zvavari. Tingararame takadaro, tingati nevatungamiriri vakadaro, they must go. I think kuti time yavo yakapfuurawo. Pakumbodiwawo Zimbabwe inoteerera izwi remwana wese wemuZimbabwe. Pakumbodiwawo Zimbabwe inoteerera munhu wese. Zimbabwe inoita kuti munhu wese adya achiguta. Zimbabwe inoita kuti munhu wese anga achifara, munhu wese anga akasununguka. Isusu hatisapote Chamisa, hatisapote Mnangagwa, hatisapote chi, tinosapota zvinhu zvakanaka, tinosapota change. Saka kana Chamisa akauya pamberi pedu achiratidzika sekuti anokwanisa kutiudzira shanduko, we support him. Mnangagwa sekusapotwa kwakangoitwa, vanhu vakanga vakasumudza mabhana, vanhu vakasumudza zvii muna 2017 vachiti we need our vice president back, handiti? Nekuti akauya achinyepera vanhu kuti voice of people is voice of God, tisingazivi kuti aitova betrayal yaakaita. So now zvaitova nani kuna Mugabe aitaura kuti takaenda kuhondo tichinorwisa varungu, pana Mnangagwa wekuti akatishandisa kuti tibvise Mugabe aiva nani kwaari kuti tiise iye. Saka hatisi kuzombobvira takanyarara kubva pakatoita Blessed Geza nyaya yake iyoyo yekuti vakomana head up, ende zveshuwa tatomuka ende tatozoona kuti haatyisi ende haana kana basa, ende ringori bepa, ringoriwo zvaro zishizha rakangomara, kukomberedzwa nepfuti kuti ukwanise kuchikidzira vanhu. Iye kana ari ega ngaauye kamustriti kana achityisa achifamba rwani.
sei achifamba wakanganirwa nevanhu 100 kana achita nepawa. Saka izvozvo zvese izvozvozvo hatisisinei nazvo. Chatakungoda kungovapawo yambiro vakuru wavo kana kuti ungovapawo zano rakanaka nderekuti ngavangodzike pawatakavakwidza tisati tadhonza manera vachazobva ipapo vachita zvekudonha. Saka ngavaite vachiona, vaite vachidzamisa njere, because we are not happy. As for us as a future generation, we are not happy because like now upenyu hwedu isusu hwakatourayiwa kudhara. Takutongorwirawo vana vedu because hapana paZimbabwe paichanaka even in 10 years nemakokoterwa yakaitwa nemaurayirwa yakaitwa. Panotomboda makore ekuvaka nyika iyi tisingashandise language yepolitics yekunyeperana kuti munhu anouya achitaura kuti within 2 years kana within 3 years nyika inenge yanaka. Zimbabwe inotoda makore ekunaka. One, kutotanga kugadzirisa pfungwa dzevanhu dzanga dzaacorrupt because vanhu vazhinji vanga vakutorarama mucorruption. Yanga yatongosodhomu negomora nyika iyi ende ndozvaitori. Saka iri kutomboda kunamatirwa, iri kutomboda kutoti munhu neumwe umwe neumwe achinjwe. Vanokodzera enda kujeri vachienda kujeri, vanokodzera kudzoka vachidzoka kuti nyika igadzirisike ifambe zvakanaka. Ende vana Mnangagwa tinovimba kuti vachaenda ende ngavaende. Izvozvo tirongozvitaura kuti ngavaende ende vachaenda whether vanoda kana kuti havadi. Zvaakusiya Mnangagwa naShoni nanani zvavari kunyeperana zvekuti vanotonga nyika izvo vari kunyeperana, havana nyika yavanotonga. Zimbabwe it's not for one family, Zimbabwe it's for everyone. Hatingagare mumasango isu tichigara mumijondoro tichigara pasi pemabhiriji tichitadza kufara isusu nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vari kudya vachiguta upfumi hwevanhu vese. Hatirespekte vanhu vanofamba vachirembedza matumbu emari dzekuba. Hatipfugamire vana mwari vepanyika panapa isusu tiziva kuti mwari i1. State House haizi heaven, hakuwanikwe mwari kuState House. Saka hatina need yekuti tinge tichinamata mutungamiriri wenyika kana kuti tichichikidzirwa. Tine need yekunamata mwari nekutya mwari nekuti ndiye muridzi wedu tese, naiye wacho iye arida kutichikidzira. Ambori ani anofungidzira kuti angaite simba over mamillions, over million souls dziri muZimbabwe dziri kuchema because of iye. Ndatenda zvangu because ini handina akawanda ekutaura because ndogona kuzopedzisira handizive because takatogumbuka zvochiri tipi hope tinasika totodzida tirwise kuti Zimbabwe yacho inake because isusu upenyu hwedu hwakatofa. Saka chero tikatofa nhasi hazvina basa, chatakutongogadzirisira igeneration inotevera nekuti isusu hwedu vakatouraya, takatarisa, vabereki vedu vakatarisa. Saka hapasisina need yekuti ticharwira isusu, takutorwirawo vana vedu kuti vasaramba vachitongwa nevana vavo sesystem yavanga vada kugadzira ende haisi kuzoshanda. Totoshuwira kuti vanhu vese vane mazita kana kuti vane mafamilies akabhaiza muhurumende kubva 1980 chero kuhurumende dzinotevera kupa, hatisi kutombovada vanhu vavo mugovernment nekuti vanenge vari corrupt, vanenge vane karopa, bloodline ravo rinenge rine corruption, vanenge vari cased kuzvivi zvemadzibaba avo. Hatisi kutombovada, toda kutovacleana vese ende tikuda kutoti tizoclaima upfumi hwacho ihwohwo hwawaitibira isu sevana veZimbabwe. Udzoke uvake zvipatara, udzoke uvake zvikoro, udzoke utengere vana vanotevera mabhuku, vana vaendawo kunodzidza mahara sezviri kuitwa nedzimwe nyika. Udzoke utenge magetsi, vanhu vawane magetsi. Udzoke munhu wese awanewo pekugara. Hurumende yerudziye kuti hurumende inenge ichitengera vanhu motikari mustreet, vanhu vachirara vasina kufuga, vanhu vachirara vasina kudya, vamwe vanhu vachitengerwa motikari dzema1000 vagara vanadzo kudhara. Hurumende yekusotesa varombo, yekutoti murombo anototorwa sekuti munhu asina basa, apa urombo hwacho husiri hwekuzvipa, urombo hwekupiwa naivavo. Saka tinovimba kuti Mwari achatibatsira, ndopatingangogumire. Mwari achatibatsira kuti tikwanise kubvisa vanhu ivava neuori hwavo.